What goes around comes around. Ndozvinhu zvisinganzwisiswe nevanhu, especially maZimbabwean politicians. Chaunodyara ndo chaunokohwa. A man reap whatever he sow. Ukadyara utsinye uchakohwa utsinye. Ukadyara kuponda vanhu uchakohwa kuponda vanhu. Ukadyara kubira vanhu uchakohwa kubira vanhu. Zvaunodyara ndo zvaunokohwa. Murayiro waJehovha haufe wakachinja, ende nyange ukaita sei nasei nguva inozongokwana. Ndo nyaya ndiri kufamba nayo zvamanje manje. Mulockdown Douglas Mwonzora akabatana neZanu PF nemakotsi ari corrupt eZanu PF vakakwanisa kutorera advocate Nelson Chamisa Haverst House. Vakati ndeyedui tisita kuchimhanya chinhu chedu ichi. 5 years down the line or 6 years down the line vakundikana. Zvadhakwa kusvika pekupedzisira, kusvikira security yataura kuti Mwonzora zvaari kuita zvisiri izvezvi. Ari kudya mari nemahure, haasi kufambisa basa remusangano. Ari kupiwa mari neZanu PF, haasi kuita zvakasiyiwa naMorgan Tsvangirai kuti aite. Ndo pandotaura pape ndichiti what goes around comes around. Kusvikira security yataura kuti kubva nhasi taakuchimbotora Haverst House iyoyo tochiirana isusu toona kuti tinosvika papi, because sandizvo zvakasiyiwa zvataurwa naThe late Morgan Tsvangirai. Pakaipa ndo nyaya ndiri kufamba nayo zvamanje manje. Greetings good people, my name is DJ Holly and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu checontent chitubu chisingapwi, chitubu chinonwa nemunhu wese akasununguka kuuya achinwa pachitubu handiti kani. Right, ndo nyaya ndiri kufamba nayo yandati nditaure nemi. Ndine vhidhiyo randoda kukuratidzai. Vakomana vachita vataitora Haverst House. Shakespeare hanzi Mukoi vaita take over, ndo vari kutungamirira security department repaHaverst House. Vataura kuti Mwonzora hatichada kumuona panapa, hatichada. Ari kumismanager mafunds, ari kudya mari nemahure. Hazviko zvinhu zvavanenge vachiita vakomana. Iyo zvagara kuti mari yekutengesa ruzhinji rweZimbabwe, mari yekutengesa musangano, mari yekutengesa trust yevanhu, magumo acho akaoma. Magumo acho unofa uri rombe, unofa uchitambura, because a lot of people they are crying because of you. Da kuti mucherechedze kubva nhasi tichienda kumberi zvichaitwa nemufeso yanonzi Chabangu kana kuti zvaachaitwa neZanu PF. Muchazonditaurira kuti but mufana yanenge achitaura kuita kunge muprofita. Handisi muprofita ba. I just know kuti ndo tsika yacho. It's a biblical principle. Achafa ari rombe Chabangu, achaita mufiro webenzi. Right now manganzwa kuti ari kurwara ane cancer, haasi kubatika, akaenda kunorapwa. Ndo mabasa eZanu PF. Ukangozviziva izvozvo hauna problem. Look at my kupe vakashandiswa neZanu PF vakazoperera kupe. Zvimwe zvinhu fungai, musafunge nematumbu. Fungai munyasodzamisa pfungwa. Tisingatambise nguva, ndokuti kana une bhizimusi raunaro rauda kushambadzirwa ndibate, namba dzangu ndo dziri pascreen. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire ndibate futi pasame number. Tunodzifambira nyaya dzacho tisingatye uye tisingavhunduke. Right, panapa ndine mashoko ari kubva kuna Owen arikutaura kuti iye kuti company registration in South Africa wobva wavhurirwa FNB bank account. Munhu 1 chete ari kuzviita, munhu 1 asiri kuba mari dzevanhu, ndiye anonzi Owen ane namba dziri pascreen idzo. Saka bata Owen, chinongodiwa chete ipassport yako isina study or work permit. Zvinhu zvako zvatoita sei zvatonaka, zvakutoenda kuchi followers, zvakutoenda kumberi. Bata Owen,
panamba dziri pascreen idzo. Handitika rega tipinde muvidhio redu tinzwe kuti mukoma Sheki vari kuti chii nenyaya yadhagi. Ainomonakirwa zvame. We welcome you to this great event in the history of our great revolutionary movement, movement for democratic change, which was founded by our forefathers, the likes of Morgan Richard Tsvangirai, Gibson Sibanda, a few to mention. These elders had a vision on how this part was supposed to run, and they had a vision on how we should achieve the objectives. The objective of the formation of movement for democratic change was to confront the misgovernance done by the system of ZANU-PF. Now, you know, nature claimed one of our icon, Morgan Richard Tsvangirai, and we had several leaders jostling and fighting for positions. And unfortunately, they were egocentric. They did not focus on the main goal of the movement. Instead, they were looking for their personal gains and personal aggrandizement. Now, today it's a day that I want to take this opportunity to apologize to members of the party and the generality of Zimbabweans. As youth and as members of the security, we did not execute our duties diligently, for we have allowed loopholes and create traitors amongst ourselves. In the history of the formation of this party, movement for democratic change, even in the most hostile areas, never have a day that it got a zero on a polling station, let alone on a ward. So it gives us a worry as members of the security. Currently, I'm holding the position of Secretary for Defense. So it is my obligation and powers invested in my office to make sure that I defend this movement from internal adversaries to external adversaries. That gives birth to today's activities. If you look how the party is being run, its administration, there are a lot of financial mismanagement. During the period after the Supreme Court judgment, and I'm sure you are all aware that we received several government political grants. But until today, if I can ask you to go saka ngachirambe chichizvinzugwira mashoko amai Rebecca Chisamba. Hanzi hapana chiri kubuda, hapana chiri kufamba paHaverst House, hakuna kuri kuenda part. The vision ya the late Morgan Tsvangirai yafa nekuda kwaDouglas Mwonzora. Akafunga kuda kufidha dumbu rake, akafunga kuzvifadza iye nemhuri yake, achiita tumaside shot kweZANU-PF achisimbisa. ZANU-PF kana musingaizive inokushandisa ichitonge iri kukuda, ichikupa mari, ichikupa mota. Kana yapedza newo yokukandira huko, washandiswa just like a political condom. Ndo zvaitaurwa navageza. But handizive kuti vanhu havafunge here, vanhu havaone here zvinenge zvichiitika paground. Ene zvakomana vati aiwa Haverst House yedu taakutora, takambotadza tikasiya zvichiita zvakadaro, but right now we are taking over. You reap what you sow. Saka rova vanhu nhasi mupurisa uchifunga kuti uri pabasa. Sunga vanhu nhasi, ponda vanhu, tocha vanhu. It's fine, do it. Wakasununguka, uchifara, uchipiwa mari. But just remember, hakuna ropa remunhu rinodeuka for free.
hakuna ropa remunhu rinorasika for mahara. Vakomana, tinokutaurirai, we know people vaipondera vanhu ZANU-PF vari kupenga right now. We know people vakadambura vanhu maoko vakafa mufiro inonzwisa tsitsi. But kana muchidya muchifara muri kuZANU-PF muchitamba ana maiweli muchiita chihure chenyu ikoko nematop soup enyu, munoona kunge zvinhu zvese zvakaringana, munoona kunge zvinhu zvese zvakanaka. But magumo acho, you see, you reap what you sow. As for me, DJ Holly, and the rest of the crew behind the scenes, it is bye for now. Let's meet in the next video.